so jealous. Ida ya makato, koma pasirino panano isiwa. Apana akambo pamba nayo, waninga punze nine zvandoda kusiwa. Makaenda kune imwe nyika yanisinga siwe saka ndoda kusiwa. Makaenda kune imwe nyika, chiriko kondozva ndinoda kusiwa. Ndiudzeiwo mukoma, makafamba mukasvika zvakanaka here? Kwamakaenda kwacho, otondisiri kuziva makaende. Ove nyika dzekumatenga, vakakutamirai zvakanaka here? Pamakasvika ikoko superstar nakubvunza super youth mamusiye. It's still the same here, vakasara panasina kukuchemai. Makashoka Zimbabwe vari kuti Sauro nanhasi vamwe havasi kuzvipili pamakaenda. Takambozama kunyaradzana ndokuimba tese tichaenda. Makasara muchiitwa hero 21 gun salute asi maiva ndetare. Ndiudzeiwa makaona pamalegends edu akatungamira. Ngomutwini wenyu Tony ari sei Sauro mukoma chidai. Izukuma tisikufara kuti makaenda zviri kutirambira. Patitozongozvitora patinozofunga kuti ndo yedu tesenzi. Akazvitora seiko senteni achiona muchisangana kune imwe nyika. Chigaro chenyu makaenda nacho, Yesu akangomira angagara ipapo ashaika. Vana mutaratuku muchisvika ikoko havana kushamisika. Vari kumanzwa sei mafreestyle yenya munodika. Zvakawandisa zvatoda kuziva, zvatinotoshuwira kunzwa nemi. Kongari mufemili ichaita sei hamuna kusiya plani vaimbira nemi. Saka ndiudzei vachamira sei pamamonya ipapo kana imimi musisipo. Vari vega zvinorema hapasisina mvura saka ipupume sipo. Yedu tese tichaenda, hazvinei waiva netare. Ndakachema pandakanzwa mukoma Sauro vaenda. Vamwe vari kuda kuziva chakakonzera rufu, chakawedzera makuru wani muvu. Mavikirwa takaita kakufadzai here? Vamwe takatadza zvimwe ndapaduka. Vamwe voti maizvisiva trumasonga manga moimba. Ndichafarini kana ndafa? Ndichazopinda rini muguva? Kuzvigamuchira zvinoda akasimba. Ndapaiwa identification. Amen, amen. Ndinoziva zvandasangana nemunhu waMwari. Baba Toto umakufa unoraramire ito so ndimi makauraya kwendesa. Rest in peace me elder Ojalo EKT MSTR Chekuti KT. Oyo remember say the Showmaster CLS Boss MSTR straight out of DKT Records, representing for me brand new tribute to our elder Soldier Love. Rest in peace, like him.